Red mukutsvaga pamuchari pana mukutsvage makokwe amaya tangonaona uchitongouya samuna zachisa mabhero zvangojambire mufa zvino muri kuziva kuti muchatowani handisa chandimbomusana kana itiyanaaanyepindisazvikuitisadya baba ende tsachamba ende zvapresa arira wanzwa ende vanhu vafara ine bhizi racho range rakarichiita kuti vaperekedzi kwacho serious ende vakisana ende vakisana my god iwe ndati mwana ende akiswa ospa anokisa iwe ndati prospa anokisa ende vanhu vafara sure wanzwa sure ere mama iri ruti kisi ndangona muromo chete hamana vanhu vakisa amukati mukati vanhu vazhinji vakisana vandoasara vachikisana vanhu vakisana vachingokisana iwe